Saka isusu tinoda kuti titonge nyika yedu isusu tichizvitonga isusu kwete kutongwa. Saka nyaya yekutongwa iyi nyange even government iri kuteera iyo iyi iri kunzi inclusive government wati iri kufanira kutaurwa nemakuwa iyi kuliyendi tinoda kuzvitonga, toda kutoti tiitonge isusu. Tinenge tichivaudza zvekuita even ana chamisa vacho iwawa toda kuti tivaudze zvekuita. Kana vasingazvigone vasiye papinde vanoda kuti vachataura kuti toda kuti tiedze tizvigone. Andi tiri kupanzwa. Kulien TV. Atibatike zvechobu. Unoona Kulien nyaya yakaitika pakapa. Ndeyekuti vanhu pavakabvisa mutongero wakanga uchiita Smith handiti nekuti Smith aitonga uri kupanzwa iwe Kulien. Nawe yakaitika pavakabvisa Smith vakadzosera system inonzi kutonga kuti government ndio inenge ichitonga. Uri kuzvinzwa manje ndio inoplanira nyika yese zvekuita. Aiwa isusu manje ka toda kuti titaure chokwadi izvozvi. Uri kunzwa Kulien izvozvi nyaya haisi kutozombomira nyange even zvikanzi nyika yabva maoko mamunangagwa. Isusu toda kuti tizvitonge isusu government tisinofanira kuti tiudze zvekuita. Nyaya yekutongwa tichairamba. Uri kuzvinzwa Kulien. MuZimbabwe hamusi kuzombova makagadzikana kusvikira paita vachabvuma maconditions edu isusu sevanhu vemunyika kuti isusu tinoda kuzvitonga tovapa manje maconditions ekuti tiri kudei munyika medu isusu. Kana vasingagoni ngavabve ipapo papinde vanenge vachiona kuti vanogona kuvolunteer kuti vaite nekuti basa rekushanda mugovernment it's voluntary. Haisi nyaya yekuti tiri kumanikidza vanhu isusu. Handiti wapaona manje. Saka isu hatisi kuda zvekutongwa isusu toda vanhu vanotitungamirira tichitaura zvatinoda kuti munyika medu nekuti munyika yedu ine zvakakwana. Uri kupaona manje Kulien. Saka isu hatisi kuda zvekutongwa isusu toda kuzvitonga isusu nekuti zvakanzi vanhu vatema vanoda kuti vanoda vari kurwira hondo yekuti hanzi vazvitonge. Saka isusu tiri kunzi takarwirwa kuti tizvitonge ndokubva tatanga kutongwa futi. Handiti uri kupaona manje. Saka nyaya yekutongwa kwevanhu iyoyi ndio nyaya yakaipa. Handiti uri kupaona. Saka nyaya yekutongwa kwevanhu iyoyi negovernment inoda kuti ibviswe iyoyi. Handiti president haafanirwi kunzi munhu ari papower. Hatidi kuzvinzwa kuti munhu anonzi president anonzi ari papower. Ukaona ukangopinda futi pachigaro next time whoever is going to sit on that throne yepresidential kuva presidential candidate tiri kuda kuti titotaura chokwadi they must be warned kuti hatidi zvekutongwa isu toda kuzvitonga tichikuudzai zvatinoda munyika medu. Maminerals edu aya atichengete isusu. Maprize arimo mumo aite production yekuti chengeta achicreata employment kwatiri isusu. Mapurisa edu nemasoja edu nematicha edu isusu vese vawane zvinhu zvinovakwanira sevanhu vari kusenza vachishandira nyika iyi. Handiti muri kupanzwa. Saka isusu tinoda kuti titonge nyika yedu isusu tichizvitonga isusu kwete kutongwa. Saka nyaya yekutongwa iyi nyange even government iri kuteera iyo iyi iri kunzi inclusive government wati iri kufanira kutaurwa nemakuwa iyi Kulien tinoda kuzvitonga toda kutoti tiitonge isusu. Tinenge tichivaudza zvekuita even ana chamisa vacho iwawa toda kuti tivaudze zvekuita. Kana vasingazvigone vasiye papinde vanoda kuti vachataura kuti toda kuti tiedze tizvigone. Handiti tiri kupanzwa. Tinoda kuzvitonga isusu. Izvozvi zvidhati ningirikini riya rekuti kuzvitonga riya raakufanirwa kuti nyatsokushanda manje kuva active chechecho kuti kuzvitonga. Tinoda kuti tinyatsokuratidza definition yeword rekuti kuzvitonga Kulien pagovernment iri kutoteera iyi. Uri kupanzwa. Saka tinoda kutozvitonga isusu Kulien kwete kutongwa. Hatisi kuda munhu ari kuuya kuzotitonga kana government iri kuuya kuzotitonga. Tinoda kuzvitonga isusu. Handiti muri kupanzwa. Ndo nyaya iripo. Nyaya iripo ndeye kuzvitonga isusu. Tifanane nevamwe vanhu vari mukati medzimwe nyika. Zvakaita kuna South Africa uko kuti vanhu vanotambiriswa vakagara mari. Kunzi hausi kusenza. Fanowanawo pekudyawo. Wakamitiswa. Wanawo chekuti ukwanisewo kupawo mwana utengerowo vanawo mabhanzi. Handiti muri kupanzwa. Zvakanaka izvozvo. Handiti ndozvinofanira kushanda mari yenyika inogopfimbikwa mumabhengi evanhu kuti igoitei ndiva nani. Ndozvinhu zvatiri kuramba izvozvo. Handiti tiri kupaona. Hatisi kuda zvekutongwa izvo. Kana government yacho iri kuuya iri kurwirwa naana Mudharageza haisi government yekuti ititonge isusu. Hatisi kuvabatsira kuti vazotitonga isusu. Handiti tiri kuzvinzwa. Vari kutibatsira tichivabatsirana navo. Handiti uri kupanzwa Kulien. Ivo ana mudhara wangu avo. Varida kutisiya tichizvitonga isusu. Handiti saka nyaya tichabvumirana chedu chiri pakuzvitonga isusu. Tiri kurwira kuzvitonga kwete kutongwa negovernment. Hatidi kuitongo isu.
hatina munhu ane kodzero yekuti anomira kana group organization inonzi government inenge yatinenge tapfumidza isusu kuti ive munyika medu imimi yotimukira isusu ichitena bheki ichititaura kuti iri kutitonga isusu. Izvo zvekutongwa izvo ndo zvatisi kuda izvozvo kuliendi. Saka zvichingopera izvi tine maconditions atoda kuti tise kuwakuru. Mudhara tichanatsotaura naye kuti mudhara taura nevanhu avo kuti vasatombouya vakafungidzira kuti even kana mudhara wedu amini ningirikini mukuru wedu chaiye isusu mudhara chiwenga chaiye handitika nemaleaders edu vakaita sana chamisawo handiti muri kupaona manje. Toda kuti vauye vaine chimiro chekuti vagarire pasi nyaya yekuti takuda kutungamirira vana veZimbabwe vatiudze zvavari kuda tichivaitira zvinhu zvavanoda ende vanozviziva nekuti zvinhu izvi is listed kudhara was zvichinzi zvinofanirwa kuti zviitwe nevamugabe vakatadza vakatanga kupindurudzirwa chinhu zvichinzi zvazvekutonga. Iyi nyaya yekutonga ndo yatinofanirwa kuti tange tabvisa munyika iyi. Hatisi kuda zvekutongwa isu. Ndosaka muri kuona kana mudhara wangu chaiye vakauya vachikotaura vachiti aiwa uyai muone chete zvatoda kuti tiite kana mukangopinda mukangobatsira mukasapota chinhu ichi. Hatisi kuda zvekuti vanhu vaite basa rekutongwa panapa neorganization inenge yaitwa munyika handiti ichinzi inomirira nyika. Organization inomirira nyika inonzi government it's an organization inomirira nyika haifanirwi kutonga vanhu. Chii chakadaro ichocho vanenge vachizviwana kupi zvekutonga vanhu. Kana vakauya takutobvisa ende ndokupera kweera inonzi Zimbabwe inotongwa zvapera zvekutongwa kweZimbabwe. Kuliendi ndiri kutaura newe asi audio iyi inofanirwa kuti izikanwe inzwisiswe even nevanhu vanoti vane pfungwa dzakaomarara vane misoro yakaomarara inonoka kunzwisisa vanofanirwa kunzwisisa kuti aiwa ivo ndo vanofanirwa kuti vatonge kwete kutongwa neorganization yavanosarudza ivo kuti ngaitungamirire pane zvinhu zvinodewa kuti zviitwe munyika igone kuenda kunomisikidza zvinhu yonzi ndo yakutonga vanhu. Hatichadi zvekutongwa isusu munyika meZimbabwe. Enough is enough. Vanofanirwa kuziva kuti tinoda kutendesa vana vedu kuchikoro mahara, maticha edu achibhadharwa, manesi achibhadharwa, masoja achibhadharwa, mapurisa achibhadharwa. Isusu tisi tinenge tichizvitaura isusu vana veZimbabwe isusu tichitonga nyika yedu tichizvitonga isusu tichitaura organization iyo inonzi government iyo handiti muri kuzvinzwa. Saka ivo vari kutogadzira uchiri kuziva here ndichimbosenda maaudios andaitaura kuti kupinda kwavari kuita vari kupinda this time pachapisa kwete zvekutamba hapasi kuzonakidza vanhu. Ndo zvandaireva zvacho izvozvo because hatisi kuzovabvumidza kuti tonga isusu. Kana vakangozviita nguva diki diki chete tikangoona kuti vakuda kutotanga kutotitonga chiri kuherereka futi. Hatichatombopi chance yevatongi. Toda kubvisa vese vanonzi vatongi muZimbabwe vese kaelement keutongi toda kukaklina munyika medu isusu. Hatichadi vanhu vanotitonga. Toda kuzvitonga kuliendi. Audio iyi nyange ikazikanwa ikanzwikwa zvayo nevamwe vanhu zvakatonaka izvozvo. Handiri kuzvinzwa kuti vanhu vazvizive kuti aiwa vanhu havaizi organization inonzi government iorganization inoitwa munyika handitika yekumirira nyika nekuchengetedzwa kwemitemo yenyika kuti munyika ive nechimiro neshepi handitika but kuti izotitonga manje ipapapo that is wrong. Ipapapo ndo panenge patotanga kutoitika mistake ipapo. Saka isusu tichienda kunomacha apapa tinoda kuti tiise maleaders ese iwayo akataurwa namudhara vachitaura nditika asi mudhara anofanirwa kuvataurira kuti manje kachinzwa ivakomana inini ndakuitirai chinhu ichi ndakusiyai ndakuyanikai panyanga dzamushore because vanhu vamuri kutungamirira pamberi pavo havasi kuda kutongwa nemi. Mudhara ndo zvaachavataurira handiti muri kupanzwa. Ndo mazwa vauchaudzwa namudhara iwayaya handiti ndo mazwa vachaudzwa vese kunzi varume imimi mada kuti mutungamirire nyika ikai handitika asi chiitungamirire nekuti mukada kuitonga ndinokutaurirai chokwadi hamubudiriri. Saka nyaya iri kubviswa iri kuklinwa namudhara inyaya nechinhu chiri kutungamirwa namudhara iyi nyaya yekutongwa kuti organization yekutungamirira nyika inonzi inopanduka yotanga kutonga vanhu ichibvuta nyika. Hatisi kuda kutongwa munyika medu isu toda kutungamirirwa. Government is just an organization yema individuals anobva mafamily medu isusu haukamu wanenge wazvona kupiwa vanotonga wachibvisa macrowns ema-kings edu isusu madzimambo edu isusu havachisina kana value munyika nekuti vakutongwa neorganization yatakaita isusu.
chii chakadaro icho Kulient? We want our country back. Simple. Ndo zvandiri kudhimanda izvozvo.